Teach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa. Munoyeuchidzwa Teach MTV, tinodzifambira. Pamtore Mambo Mutasa, stand on the glory of Jesus. Ndakafundisa vana baba vangu natete nenyaya yekuti havasi kutibatsira kutamba. Ndakanga kuroorwa muna 2012 ndobva ndarambwa muna 2014. Patorambwa pacho pane pasina chikunzero unongoti wahura uri huri but weka munenge usina mari. Muna 2014 macho emunhu tadzoka kumba takafambawo namhama patakafamba ndobva tanzi munofanira kuti muuye semhuri makakwana kuti tikwanise kubatsirana. Zvadakaradzoka kumba tobva ndaudza vana baba ndobva wafonera tete kwahondi. Wafonera tete kwahondi, tete wakapindura wakati handiko kumba, ndiri kuMozambique. Zvadaro 2014 patagara 15, 16, 17, 18 tobva ndedobasa mumasvingo. Zvakangodaro wakangonyarara seizvozvo. Muna 2022 pamupesa taimboenda tichimbonoshandirwawo tichinodii tichingonzi uyai makakwana sei, tichienda tinotaura nababa udzai tete kuti auye une tingodziyai semhuri titoramba tichingotambura, hatiroorwi, hatipindi mumba, hatiendi kumabasa. Tikaenda kumabasa kwacho mari yacho haitengi chinhu, haishandi chinhu. Tikangopesa tangoti habhete tingogara edu pambazvo because tashaya anotibatsira. Vabereka havasi kutibatsira, vakungotitarisa takanaa. Zvadaro wakomana wakangoendawo kumwe kunobatsirawo kwakaenda. Wakabatsirwa wakomana ndopakauya vakati imi zvinhu zvazvo zvichitinetsa zviya zvinhu zvacho tazvinzwa nhasi. Kwanzi pane munhu akaureswa kuhondo, pane munhu akaenda kuhondo kumba kwenyu. Aenda kuhondo pane munhu munhu akadai nevarume 2. Adai nevarume 2 wakabva warwa rume wayo umwe ndobva auraiwa. Auraiwa kudaro mhepo yacho ndobva waitora bvawatiisira isusu. Watisira mhepo yeye. Patinoenda kubatsirwa futi tinonzi tine mhepo yatete yekuti hatina chakanaka chatinoita mukati muupenyu. Munenge tingonzi uyo paitwa chakaipa ndiye, paitwa chakaipa ndiye. Wakomana umwe aripo, umwe ari kuHarare hapa anotorwara, anongombeya, anongofamba kuenda. Umwe wacho ari ipapo mazuva apera aitorwara pfungwa chete, kutorwara kutopinda. Vamwe vasikana umwe wacho unongofamba kuenda. Zvadaro ndobva tati saka tochidiwa namama one nyaya yacho yakaoma tingotambura nhasi. Vana mama ndobva vakati hareke timbonotaurirawo chisaupwani pamwe ane rubatsiro rwaanokwanisa kutipawo. Ndobva waenda kwechisaupwani. Chisaupwani wakauya tikadira mota vhiwewo tikaenda kuHonde Valley kunoona tete kuti titaure nawo kuti uyai kumba tete tionesane tikutambura. Zvadaro takaenda muna Agasti kwatete kwedu. Wasvika zvawakataurawo tete wakaenda nekuchema kwaHonde kwedu. Wakati ndonodzawo nababa wako kuti ndiri kuyako, ndonodzawo nababa wako kuti tiri kuyako. Kubva muna Agasti matakagara Agasti, September, October, hakuna munhu 3 months dziri takangovamirira. Ichesokwana vazovafonera vakati ko tete madini takangokumirira. Wakati hatisi kuyakoba imimi uye mukadzi mwana anokwanisa kuroorwa, varume wake wese vanofa. Iri nyaya iyi mukadzi wengozi haarorwiba. Ndio pamunozoona kuti tete wake rwakaumba kakicheni katete pamusha wodzigarawo. Nyangwe ukaita naye mwana hasi wako mwana wengozi handizve
Saka mimi kana teteka. Hakuna kusina chii. Kusina wana kubatsira. Teteka nata hasi kuya imidzika ikwayo. Ngozi zvamukuita zvakuna zvamukuita. Hapana chamukuita. Ngozi yokati kunamata madzibaba, uyo kunamata kwakati, uri kunamata kwakati, kunamata kwakati. Uvinamata yenyu rubatsirei mani. Haisi kubatsira because problem iri chii iripo hamusi kusolva problem. Dambudziko mataurirwa ndine ngozi, ine ngozi yacho mataurirwa. Chamakudai mimi makuda munhu anokusungudzirai ngozi, ngozi ikwanisa kutaura nemi. Ikutaurire kuti ndiani ari kudei. Muri paka wanaogara upenyu hwakanaka. Saka isusu zvatara kana matete ari kuramba. Anditi Samuel akakapiwa here tete. Samuel ndakayezvaka ndikawashata. Ndakadzoka kuna September. Panaenda kuti pomoshakadera kune. Akada atwa kuita pana mbuya. Ndomiro dzawo ndipezese. Paunofuna kuti chawataure. Dzona akati mwana wacho Asa atwa kusvika pana mbuya sei? Azvizi. Asa anokusa. Kwa sababu anaanza atwasupashika. Ikataka mtu mwana tetesi. Hapasviki ine hamuzitaurira chinhu. Hamuzitaurira kuti umuro here chii hapasviki nei. Pakazi hapasviki nei. Apocha mutanda apashiki. Ishe watotera. Ishe wateta wacho ndiani? Chibatsai nyama yenda aende pamba ipo. Munhu iye apana kubuda pana munhu yemuswafo. Imi mamutauri ne munhu zvinofisa mabatuta mwendo. Imi chamama kukachi, imukwesisa sama. Dari kwa chaneli. Wakangoti kwa shemeni. Banaenda banazo kwa buguri. Ndopa kuzaidi msikana ngati. Bugura anopa. Baumpe information yakakwana amuzike ikoko. Kana kuda kuenda muri 10 kana kuda kuchaiwa. Tinokutsvakirai sanzo kuti muende muri 10 most of it someone one. Because pamwe pacho muri kuratidza kugwara. Because hamungataura kuti hapasvikiki nei. Endesai Samuel munhu yetu kuda pana muswafo. Dzokai muswafo. Because kana asitori kutete kana ari mubata key. Let's waste our time. Saka uya muswafo. Mumakomana make sure pamurudzika mangwana. Muchinoita inspection yekwana duri. Chiva yamatosvika pambapambo yenyika iyi. Discuss TV, you know, make it such a good